kana munyika makuita vanhu vanenge vakuzvifananidza naye. Kune vanhu vanenge vakagara pazvigaro zvinoremekedzwa wofungidzira kuti wave nemasimba akafanana naMwari. Svondo rapera takaseka ndichitaura naComrade Nyoka Yemabhunu tichiti shamari, pane zvinokwanisa kuitwa here kumitemo kuti zvimwe process yako yekubuda ikurumidze? Comrade wakaseka hawo zvikanzi ZANU nezvigananda inotonga futi muno muSouth Africa, ndine evidence yacho. Saka ngatikorambe hedu takashinga nekunamata kusvikira zvaita. He confirmed the hand of ZANU-PF and the hand of Zvigananda directly involved in the South African courts. Saka izvezvi taane another situation ya Comrade Scala. Haisi nyaya yekutarisa muchiti the South African courts dzinokwanisa kuita justice. ZANU nezvigananda their hands mukadzinonokera dziri kupinda pese. Vakagara mumaposition ari powerful, vakaluta maresources enyika yeZimbabwe, vana veZimbabwe vacho vachitambura zvekuti maoffers avanopa kune system dzedzimwe nyika haarambiki. Saka kune vanhu vagara pazvigaro zviri powerful vobva vafunga kuti vakutova vana Mwari wedu. Mazita avo ndo otaurika zvakanyanya muZimbabwe. Wakuru wemachechi vanoshungurudza, wonzi teererai zvatotaura isu. Ukaenda kuapostori kwana madzibaba Gwanzura, kwana madzibaba Moze, instead yekuti vanga vachiparidza kuti mbiri kuna Mwari, kuri kunzi ED chete chete pakati pevatendi, pakati pechechi service. Theme yekunamata yatochinja. Vagara pazvigaro zviri powerful vakatozvifananidza naana Mwari. Asi Mwari vatinonamata vanotaura ivo mushoko ravo kuti usaite mumwe mwari kunze kwangu. Musanamate zvigananda nekuti ndiMwari wane godo. Saka nenyaya yemazwi atinogara tichiverenga muBhaibheri, tinopiwa kusimbiswa. Tine nhoroondo yezvakaitika paRed Sea. Pasina way Mozisi akakanda tsvimbo yake, gungwa rikapatsanurika, vana veIsraeri vakadarika. Izvezvi patasvika panguva yaFaro Munangagwa, tasvika pasituation yakaoma. Zimbabwe taita munyama kuti tapiwa Faro ari times 3 wekuEgypt. Tapiwa Faro the mastermind of Gukurahundi, akapedza mhuri yese yeMatabeleland without even sympathy. Ndiye munhu watiri kudhila naye. Asunga vana vese veZimbabwe kuzadza majeri, iwo wake wachipedza goridhe kumazoe, kuPenhalonga, kuKwekwe, nekwese kungangocherwa kunana Nicholson, kunana Matabeleland South. Wake wana wachifamba zvakasununguka kutofamba nemota dzeescort kuluta goridhe. Last month ndichidarika kuimwe mine inonzi Nicholson takananga kuGwanda, takashamisika kuona mota dzeescort wi ndikati motikari idzi dziri kuita nezvei?
ndikatarisa format yacho ndikaona kuti hapana kana VIP iri kutakurwa apa. Waluti wegoridhe hawa wari kuescotwa out. Ndio system yatasangana nayo. Zvashandwa zvabiwa zvacho ndo zvaakushandiswa to persecute the people of Zimbabwe. Saka iri nyaya yemari and influence of the system, isu sevana verevolution hatina simba, asi watinonamata ndiye wemasimba ose, ndiye watiri kudaidza nhasi tichiti take control of the people's agenda, so that starting from tomorrow things will start happening. Ndinoona mumasocial media vanhu vanenge vachitaura vachifungidzira kuti handioni. Maconcerns amunenge muinawo tinenge tiinawo, but sometimes kutaura kupedza nguva. Tine over 15 macomrades angu akasugwa. I know. Ma-requirements avo ndinovaziva. I know. Ma-situations avari kufesa ndinovaziva. Wana comrade Traore, wana comrade Njoka Yemabhunu, wana Mbaba Mudiwa, madzibaba eshanduko, wana comrade Mapengo, wana Change Champion Chagwiza, wana comrade Chigwerenge, ma-war veterans, wana mai Chirenje, and others. I know the abuses which they are facing. I know the persecutions avari kuitwa. Ndiye ndichiziva. Vamwe vanenge vachitibvunza saka manyararirei. You will be overwhelmed because we are dealing with a devilish system. Saka instead yekuramba tichitaura nekuitisa nharo nevanhu mumaplatform, pamwe pacho tinosarudza minamato, nekuti minamato ine simba inorerutsa zvinorema. Minamato ine simba inoriliza mabailouts evana veZimbabwe. Minamato ine simba inomhanyisa zvigananda. Nekuti watiri kunamata ndimwarika, haasi munangagwa. Saka tese patiri kuenda kumachechi, wasiri kukwanisa, vari kumabasa, vari mudzimba, nemi muri kuenda kumwozi kubetting, pindaiwo muminamato. Nenhau yekuti system yatakatarisana nayo yasvika pakuzvikudza ikakanganwa kuti kune masimba ose ari kumusoro. Kana tapedza kunamata, start observing what is going to happen starting from tomorrow. Hapana patakadedza Mwari tikakundikana. Nhasi ngatizviite zvakare. Tiende paminamato. Vanoparidza vhangeri vanobva vati haleluya. Vakuru vemachechi vari kusungwa. Is the devil's effort. Kusvika pakuita polisi kuti yasunga vanhu, mhosva dzacho hawana. They start mobilizing complainants. Vari kuSouth Africa, vari kuZambia, vari kana painewo vane mhosva against Magaya, uyai muripote tiwane chekuroverera nacho murume uyu. Isu pekutanga takafungidzira kuti zvimwe pane mhosva dziripo. But now they are starting mobilizing for the crimes. Ndo zvinoita kana Satan akuopareta munyika. Saka nesu kuno kurevolution, we are also now releasing the spirit of the revolution. Kuti itange kubata basa, ipinde mumamajor street. Wazive kuti basa ravari kuita rekutonga ibasa raMwari. They are being delegated by the God. So they must do it without fear or favor. Fear Mnangagwa not and do God's work. Then everything will be added unto you.
kumapurisa hatichavhunduki. Uko ndinokuudzai I have evidence kuti police yeZimbabwe they are standing with the people. They are being abused by zvigananda chete. Last week ndandisina kukuudzai around Wednesday. Mapurisa apedza duty, it was late. Comrade vamwe vandanga ndichitaura navo pafoni vakabva vasvika vakamira pawari, they were 5. Comrade ava vanga vaine mota diki yakaita seHonda Fit. Mapurisa aya vakati tapedza basa but taakuda kuenda kudzimba mutaundi rekumasvingo. Handinyatsi kuziva kuti vanga vari panzvimbo ipi vachida kuenda kure kwakadii. Zvikanzi zvino munokwana here since paine zvinhu zviri pamasiti? Zvikanzi tinogadzikana, vamwe vanogara mumakumbo. Inda ndichiteerera ndakabatwa pafoni. Then comrade vakati zvikanzi ndiri kutaura naComrade but do you mind kuti tichitaura nyaya dzerevolution? Mapurisa akati no isisi we don't mind, chatiri kuda kuenda kumba. Ini ndikazodairira ndikati no, takura vakomana vaende. Wapinda mota wakabvunza zvikanzi muri kumbotaura nani? Zvikanzi ndiri kutaura naComrade Sarwaka. Vakakumbira kuti tiite video call. Ndikataura nawo ndikati rambai makashinga vakomana, Zimbabwe itsva iri kuuya. Nesu takabva neko, we understand matambudziko amuri kufesana nawo. Sapotai vanhu vacharamba vachikusapotai. Saka pamberi nerevolution, pamberi neminamato, tinotenda.